So the South African police have confirmed that there are ongoing discussions with the Botswana Police Service regarding the extradition of Ivan Sibachiri, who is wanted in South Africa on multiple fraud charges. South African police said he is linked to at least 3 fraud cases from victims located in Midrand, South Africa. Lieutenant Colonel Mavela Masondo, the provincial spokesperson for SAPS in Gauteng, have stated that many victims have come forward after Verko's arrest. SAPS has also notified local authorities of his extradition request. Masondo said Lupa should return to South Africa to face trial. Victims have criticized South African police for not acting and demand accountability from them. Hanzi they were reluctant pese apa zvakaitwa neBotswana izvi hando zvaifana vakaita kudhara, but ivo vaita senge vari kutobribwa. So now my victims, they are not so sure now kuti akazoendeswa kuSouth Africa kwacho nyaya yacho ichapera sei, because vanga vasingaita any action tiwo vazonzwa kuti abatwa kuBotswana ndo pavakuita kuita extradition yavakuda kumhanyidzana nayo iyi. So one of the victims, Yvonne, shared her perspective, stating that I trusted Mama V so much, but that trust is now broken. I would not have trusted Diamond Migration without the endorsement of celebrities. Other complainants echoed similar sentiments, emphasizing that influencer promotion gave a false sense of security about the company. So panapa nyaya yacho inenge yakutoenda kumasocialites, ndo zvandakutoona kuti the next thing masocialites achapinda busy nenyaya yaVekolupa iyo. This time around mapurisa acho anenge ari serious ese, nevekuSouth Africa vacho vanenge vakuda kutoita action, because kutokundwa nevanhu vekuBotswana iye aigara kuSouth Africa vachingomusiya vakatombomubata vakamureleasa futi. VekuBotswana dai vasina kumubata pane pasina zvese zviri kuitika at this moment. So mukomana yatomuipira nyaya yacho and akaenda kuSouth Africa, meno, that will be the end of him. Ndokwainzi angahayirwa mamonya vaida kutomuraya, and aitonzi kuBotswana ari safe than akaenda kuSouth Africa. According to Louise, aitinyatsora kuti vanhu vakamirira kuSouth Africa ivavo hanzi magangsters, mahompe chaiwo chaiwo vanga vabhadharwa kuti vamuvhiringidze, so vanogona kutomutera futi ikoko kujeri kwacho kuSouth Africa vakapedzerana naye vakamupedzisa Veko. Ndo zvatiri kutoona kuti zvakatotaurwa kunzi ngaasiwe ari kuBotswana, otherwise the moment yaanongonzi asvika kuSouth Africa either kumapurisa kana kuti kupi, they are going to make sure that they deal with him. I feel sorry for them. For him, I mean, and also masocialites akuda kupinzwa aya akutokomentwa kunzi South African police yakatonzi zvakati Yvonne uyu zvaari kutaura zvekupinza masocialites ka aiwa nyaya yacho isina kutombomira zvakanaka. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Vasara subscribe, please make sure that you're subscribed, and see you in my next video.